Hopo ching'ono azoya akanyatsobreaka silence yake akatira kuti aiwa vagari munyika yeZimbabwe, you must wake up, munofanira kuita maprotest. Inoda kuti mukatarisa nyika yeKenya aiwa economy yayo itori nani, kana kuti maproblems avanofesa tori nani panofeswa neZimbabwe, but maprotest avanoita ari very very massive. Wati mo munyika yeZimbabwe tofanira kuti tiite maprotest akaita sei. Sari pena mashoko abudai takwa naHopo ching'ono nobva subscribe like turn on the bell icon. Apinda paende pake onyora achiti protest, demonstrations and petitioning work. Kenya's problems are small compared to the collapse of the Zimbabwean economy. Zimbabwe allows protests under Section 59 of its constitution. Kenyans went to the streets and over 40 were killed, but that didn't stop them. The Kenyan president has been forced to act on the issues of protesters were demonstrating about. Do mashuka nomuda pana zvinzi aiwa vanhu vaidemonstrata vakatonzi aiwa mutungamiri wenyika vaWilliam Ruto vakamisa kuti varege kuuraya vanhu nekuda kwokuti aiwa zvakaonekwa zviri inhuman. Now kana issues enyika yeKenya akaresolviwa. Wati mo munyika yeZimbabwe, vanhu munyika yeZimbabwe pamwe tikana kuti masoja anenge angouraya vanhu kana munhu ashudiwa vanhu vese totizopinda muzimba. Hopo chimona anenge achipraise point yake achiti aiwa munyika yeZimbabwe kana muda kupetitiona kana muda kuprotesta kuita mademonstrations nyasoita mademonstrations munyasokuluza life yenyu vanhu vatiziva kuti chamuri kuda freedom muri kuda maiwana. Mashoko anatoka naHopo chimona pinai comment section yedu kuti mafungiro enyu. Usana subscribe kulike pachiro turn on the bell icon.